What I did, I acknowledgement, our acknowledgement that is not an acknowledgement. It's usually unnecessary, that is to approve, you know. I understand the headmaster, that is nature. That is nature, which is in the I when I can or including them and one. Just like including myself, we go watch go to go Mangwan. Whatever. Ha! As I go home. I don't want to do something, those are nature ambitions. Your daughter is doted to it. That your daughter is doted. Kuti kudiko mwana wako akamiti kochiko muri kuzviona ka ndozvandakara mboti mwana wangu asanda paboarding muri kuzviona nharo dzenyuka saka ndaita doted child ndimi makonzeresa nyaya dzacho I'm not doted your daughter ndimi makonzeresa I'm not doted nditongodi kuzvinzwa izvozvo ayo I'm not doted your daughter in anditi taura chirungu when you come anditi wakauya panapa iwo when une daughter wako anditi this is my daughter ngadapo ndagamuchira your daughter saka I'm biased in kutambira your daughter I'm biased in ndoda mwana wangu akanaka ndimune nharo makati mwana aenda kuboarding indoda mwana wangu akanaka ayo ini ndaisama kufadza mai yacho wafarewo I took a look your daughter to appreciate to when me are boarding your daughter now your daughter is doted already wakunditi kwanzi me acknowledgement alright I'm not never that nditonerera ndandona mai zvine basa rezvonera ndimatanga nerera nhasi ere kana baba wake chechewo kana baba wake mwana vakatadza ku appreciate ndimatanga nerera nhasi but now me I'm trouble causer now I'm trouble nerera wacho your daughter is doted so what plan to acknowledgement what plan to achieve that you do not